zvakare pano paDestiny TV. Zita rangu ndinonzi Stella Musha. Nhasi uno pano hapasi kuda neanonzwa apo vanamai vaungana muHarare Gardens pamwe chete naTete Tilda musi uri kupembererwa zuva reMothers Day. Vanamai vabva kure, vamwe vabva kwaMutare, vamwe vabva kwaRusape. Vazhinji vati ivo vakasepuraizwa nevanhu vaivatengera matiketi. Vamwewo ndo vaifonderwa naTete Tilda votoshamisika kuti pane munhu anditengera tiketi. Zvinofadza kana vana vachirangarira ana amai, asi tichiudza veruzhinji kuti mai havangoda kudiwa kamwe chete pagore. Hongu pane Mothers Day, asi mai ngavadiwe zuva rega rega nekuti vana amai muupenyu hwedu wakakosha. Ngatinzwei ana mai vachitaura kuti zuva iri rinoreva chii kwavari. Kubva maita svutu nematumbu ayo, makadini mama? Tiripo mwanangu, makadini? Ndiri kuona matwinzi maviri aya, mabva kupiko? Tabva kuChivhu neBhoera, tiri mukoma nemunin'ina. Kuchivhu nekubhoera, masumuka nguvai mukasvika kuno nguvai? Takauya nezuro tichimhanyira basa irori rakatikoshera. Tinogara tichiuya, saka takati zvatafonerwa naTilda regai tiinde. Makaita kufonerwa naTilda? Takafonerwa tikati hameno vana vedu vari kuAmerica. Ikati ndatopedza nako. Ndikati indi nasiso wangu ikati ndatopedza navo. Tikati makorokoto tiri kuuya, ndosaka tauya. Tiri kufara. Munonzwa sei kuva panapa vana vachikuitirai zvakadai apo mabva mapfekedzwa zvakanaka? Tinotenda nokuti tapfekedzwa zvakanaka uye tinenge matwins. Isusu tiri matwins. Nokuda kwekungofanana kwatakaita. Tinoda kutenda vana vedu vanotitumira izvozvo. Chii chamuda kutaura pamusoro pechirongwa chakadai chatinounzirwa naTete Tilda kuti munosanganiswa vana mai vakasiyana siyana muchazofara? Aiwa, tinonzwa kufara. Akomborerwe Tilda, akomborerwa. Anoita kuti ukama hwedu nevana vedu huye pedyo pedyo, nekuti tinongosepuraizwa kunzi muende kwakati makapfeka white. Zvakanakisawo kwazvo. Mama, imi muri varoora? Indiri muroora, kukomborerwa chaiko mumusha mandakaroorwa. Wow. Mama, taona makagara imi muri tuma maisa matwinzi pakati. Muri kunzwa sei kuuya? Ndivana mai vangu ava. Ini ndikunzwa kufara. Takaitirwa zvinhu zvakanaka nemwana wangu. Akatenda ende namai venyu. Saka ndikunzwa kufara kana tiri pano. Moyo wangu wakasununguka. Vana mai vangu nemuroora wangu. Tichiona futi chaunga chakadai so. Nhasi zuva redu. Takabombonoka tiri kumafura mhimbo. Mothers Day ndirapi? Tavatorera mukana, tavapedzera. Imi kuuya kunoku makatenga mega tiketi here kuti makasepuraizwa? Ndakasepuraizwa, ndakatengerwa nevana, ndo vakanditengera. Ndakatozongonzwa ndakungofonerwa naTilda vachitoti live on radio. Ndikanzi matengerwa tiketi nevana rekuuya kwaNdiTilda show. Ndakachema. Zvikandova tichikati vaudze kuti ndiri kuchema. Muda kuti chii kuvana? Nekuti munoziva kuti dzimwe nguva vana tine gembe kungoti ibirthday ravo kuti iMothers Day chete. Chamungade kutaura kuti tinoziva kuti imi mutoriwo mwana. Chatinofanira kuti tichiitira ana mai vedu. Ndoda kutenda vana vangu vakaita zvakanaka, vana vangu vakagona. Vakangorangarira kuti mama vedu vanofanira kumbosununguka. Ndofunga pamashure apa ndandina gogo vanga vari kurwara, vakarwara nekensa, saka ndaivabatsira every now and then vanga vatori padeathbed. Saka vakangoti gogo zvavapfuura, regei tingoti mama vamboenda kumbonofurwa nemhepo. Ndo pavakabva vasondiunza kuno. Saka ndoda kufara, ndangoti kune vana vese uko ingoitiraiwo zvamaitirawo zvandakaitirwawo ini nevana vangu. Kwete musi weMothers Day chete ka? Vambodaro vanoita chero zuva ivhini siri musi weMothers Day. Ndova big up vana vangu. Ana gogo kuchenera uku. Heti dzakadai so idzi vedu we. Munotondipawo yangu nhasi. Kutsvakirai wakuwasha wanokutsvakirai, takacheneswa nevana. Mabva kupi? Ini ndogara kuChegutu. Kurungai wangu vanogara kuHedza. Imi matobva kuHedza? Mukanzi endai kuMothers Day. Mothers Day. Matiketi aya makati tiri kuda kuendere kuti makasepuraizwa? Takasepuraizwa. Nani? Nemwana musikana anonzi Tendai.
imi makasepuraizwa nemuroora nemukuasha zvanza dzemukuasha ndava mukurungai mai vemukuasha wangu ndimai vemukuasha ndakatosepuraizwa ivo vando vakatanga nazvo kuti tapiwa kunzi tiende kumothers saka toda saizi dzehembe ndikati kupi inototsanangurai kana dho handizvizivi handisanambozviita. It's my first time. muri kunzwa sei? Aiwa tiri kunzwa kufara zvokuti imi muri kunzwa sei? Aini ndiri kufara zvisingabhoiti kurangarirwa novana kudai. Aiwa chikombo mukuwasha aiwa kana mukuwasha yega agare kure nemoto anoita zvakawandisa anambozva kuti ndinodiwa zvakadai ini. Muri kuda kuti kudii pamusoro pechirongwa ichochi chinorongwa naTete Tilda kuti vanoti ana mai chimbouyai timbofara? Aiwa tinoda vataurira kuti uyai timbofarawo muzvionere ana mai. Muda kuti kudii nechirongwa? Chirongwa ichi chakatinakira chose asi patakagara dai vakatitsvagira mimwe mimvuri futi but chakanaka taona nehama dzemakore akawanda tisingaona chakanaka shuwa chirongwa ichi chinotiswededza pamwe chete nehama. Aiwa tiri kufara zvisingaite nekuti vana vakatigonera. Mabva kupi? Indogara kuwadzana. Indabva kumarondera. Ndabva kumausekwa. Ndabva kumarondera. Indabva kwamurewa. Kwamurewa kumarondera mahosekwa kuwadzana. Mauya kuMothers Day muri kunzwa sei? Ndiri kufara nokuti mwana wangu wakangondikaendera kungoi mai chengetai chidhora ichocho chamunacho. Saka kungozonzi kwaendai kuHarare. Aiwa bodo ndafara hangu. Ko imi makatenga megero kuti makasepuraizwa? Ndakasepuraizwa nefirst born yangu kekutanga and I'm so happy. Ndakasepuraizwa nefirst born yasisi vangu ndiri kufara. First time yangu. Ndakasepuraizwa nemwana wangu anogara kuOmani. She is my first daughter. Akabva asepuraiza nemunin'ina wangu ari pasaidi pandiro. Indasepuraizwa nemwana wamai vangu ari kuUK. Ndiri kunzwa kufara handinzwisise. Ndiri kunzwa kufara. Ndiri kufara. So heavy. Imi munoti kudii nechirongwa ichi nekuti taingoona kudhara ingonzi Mothers Day vanhu vangoti tamai vavo vanenge vari ikoko asi Tete Tilda vakaya nechirongwa chekuti huyai pamwe chete tifare pamwe chete. Chii chamuda kutaura pamusoro pechirongwa ichi? Ndiri kungonzwa uchifarira chirongwa ichi chinoita kuti tizive zvinhu zvatanga tisingazive uye kungosangana semadzimai chinhu chakanaka. Tine zvidzidzo zvakawanda zvatinosangana nazvo mukutsangana semadzimai. Pakati pevanhu vakauya kuzotandadza madzimai ava paiva baba namai Charamba, Dorcas Moyo, nevakomana veIntotal avo vakadzorera vanhu kumashure vakavapa mukana wekurangarira vachiri majaya nemhandara vachiimba nziyo dzaiimbwa kare. Vana mai vakarimbinyuka vakafara chaizvo nenziyo idzi. Pakati pevanhu vakauya pane umwezve mwana akati ndakatobva kuLondon kwaanogara kuti ndive namai vangu pachitiko ichi vachitenda Tete Tilda nemukana iwowo wavakapiwa kuti vambouya vakanganwe nhamo dzese vafare pamwe chete nevamwe vachitamba. Ini ndinoitwa forgiveness mabukwa. Ndauya kuzoperekedzawo mai vangu kuMothers Day all the way from United Kingdom. Wow! Ndakasvika. Pamunenge muri ikoko muchinzwa kuti kune Mothers Day nhasi mazvionera maona sei? Aiwa event yakanaka inofadza ngairambe ichiitwa. Next time I will fly again for Mothers Day. kubereka uku naini manzi dzangu nokudzidzisa vana nokuvadzidzisa unhu kushanda vandirangarira vakati amai endai munofadaya nevamwe
Ndikufara ndiri pano mwana wamukore. Ndafara mani. Mabva kupi? Ndobva kuchitungiza. Kuunity K pa 7729. Watotenda. Imi mabvepi? Ndabva kuWarren Park D. Masurprise kwanani? Nemwana ndiyandi surprise asvika dzimbendewo kune mamwana mai. Ndingoti vana vangu vakomborerwe nezvavandiitira zuva ranhasi. Ndiri kufara. Ndabva kuMaresdale. Ndaitirwa nevana. Vana ngavakomborerwe. Ndinokudai mese. Ndabva kuMbare. Ndaitirwawo nemwana. Ndakasurpriswa nani? Mwana wangu Simplicio Moyo. Ndinotenda Mwari, mwana wangu ari kuAmerica. Akangoenda ndakufonerwa naTete Tilda Moyo. Ndinotenda zvikuru. Mabvepi? All the way from South Africa. Matafambira kuuya kuMother's Day? Yes. Murikuda kuti kudini chirongwa chaTete Tilda cheMother's Day? Ndinoda kungofara nezvaitika nekusangana nevanhu nekuona vana mama vachifara. Tinofara. Mabva kupi? Ndabva kwaSeke. Ndoda kutenda tete wangu Winnet Sulia ari kuUK akanditengera tiketi. Ndinongoda kutenda nekufara nekupembera. Aiwa ndiri kufara. Mabva kupi? Berengwa ari pano Berengwa. Matokwira bhazi kubva kuMberengwa. Kukwira bhazi kuya kubva kuMberengwa kuzofarira pano madzimai oye. Muri kufara here pano? Kufara kuti gadzikana chaiko. Maunzwa nani kuno? Yapinzwa nomwana womunun'una wangu. Ye atiendai kune vamwe. Saka muri chimbotamba itioni. Mune makore mangani? Ini ndakuma 78. Ko mune makore mangani gogo? 89. Machengetwa. Muri kuda kuti kudini Mother's Day? Muri kufara here paMother's Day? Kufara mwana wedu. Kana niko mama? Nemwana wangu. Mwanasikana wangu Hilda. Ndafara. Isurprise gaya ndaitwa iyi. Saka ndinonakirwa. Ndonakirwa. Mabva kupi? KuGlenlone. Aiwa munoti kudini chirongwa chakadai choti munosangana vamwana amai. Ndoda kuti chitoramba chingopamhidzwa chete. Tichingofara saizvozvi tese takadaiwo tabva uko kuGlenlone. Ndabva kuGlenview 1. Makasurprise here kuti matenga mega? Haiwa ndakasurprise. Makadzwa sei musi wamakaudzwa kwape makapiwa tiketi mukuya kuno? Mwoyo unongofara ndakanzwa kukudza Mwari. Muri kunakidzwa? Ndiri kunakidzwa zvakanyanya. Makadini mama? Ndiripo zvangu makadiwo. Imi matenga mega tiketi yekuti makasurprise? Aiwe surprise chaiyo. Surprise ka1. Nani? Nemwana watete vangu. Akati surprise hatiri 3 ana amai vake. Nobva zvanzi endai munofara. Tiri kufara zvisingaite. Matombojaivha here? Maiwe makumbo akutorwadza tatobvisa bhutsu. Ina ndamboona ngationei tone muchijaivha. Mabva kupi? Kuwedza kwanzi kwedere. Mabva kupi? Kuwedza. Wedza? Vekuwedza ndoda pano vakawanda. Mabvepi? Kuwedza. Nowe. Mabva kuwedza muchibve muchinangepi? Paipa muri panapa? PaMother's Day. Makatenga mega matiketi ekati makasurprise? Ndakatengerwa nemwana womukoma wangu. Anonzi Stella Chinogurei. Mukuda kuti chii kuvana vakusurprise ai? Toda kuatenda kuti Mwari ngawawedzera mazuva akawanda panyika. Ndakatenga nomuzukuru wangu mwana watete Stella Mundawa.
Aiwa mazvita. Mabvepi? Kuurungwe. Urungwe? Kuwira Mother's Day. Kuuya kuMother's Day. Muri kunzwa sei? Ndiri kunzwa kufara. Muri kuda kuti chii pamusoro pechirongwa ichochi chinonzi Mother's Day chinoitwa naTete Tilda? Ndoda kutonotaurirawo vamwe vangu kusimudza mwoyo yavo kuti next year tofanira kuuya 3-5 kana kuti takazadza kombi yedu tiri tega tiuya kuMother's Day. Kumondoro. Kumondoro chaiko kupi kwacho? Kwanyamweda. Mauya kuMother's Day? Makasurpriswa here nani? Nemwana wangu musikana ari kuUK. Urikuda kuti chii kumwana? Kumwana ndoda kuti zvira. Ndabva kuWarren Park. Makasurpriswa here? Ndakasurpriswa nevana vangu. Saka ndiri kutenda zvizhinji nekuti tafara zvakanyanyisa. Ndinoitwa mai muzanenhamo. Vana vangu varopafadzwe naMwari vawedzerwe pane zvavabvisa. Ini ndakasurpriswa nevana vangu. Vana vasisi vangu. Vana vasisi vangu asi vana vangu asi ndakafara zvisingaite ngoti Mwari avaremba chingovaropafadza. Tiri kufara. Tinotenda zvedu. Ini ndakasurpriswa naSandra naJoy. Vanangu, I love you so much. God bless you. Mwari akukomborerei. Ndakatibhadharira. Ini ndakabhadharwa nemwana watete wangu hanzvadzi yemurume wangu ndakafirwa 2013. Asi ndirimo munyasha mumusha imomo achindirangarira kuya kuno kuUK Stella. Sando dzako. Stella inini here koti Stella uyo. Aiwa chinogurei yowe. Anoti Stella chinogurei ari kuUK. Chingotiwo sando dzako Stella musha. Dzako Stella media. Aiwa inini ndafara kunzwa pano nevana vangu vari kuSouth Africa. Adam Piri naGertrude. Aiwa makandibhonyera vana vangu ndiri kufara. Ndakabhadharwa naStella chinogurei. Sando dzako mwanangu. Mwari akukomborere. Ana Stella togona. Mabva kupi? Ndabva kuChinhoyi. This is my Mavura ndabva kuChinhoyi. Ndiri kutenda mukwasha wangu murehwa nemwana wangu Monica. May God bless you. I hope you are enjoying with our friends. All mothers, we are happy, we are enjoying. Thank you. Ndokufara zvezvi munongona Gloria kwatitira basa kuti unzewo kuMother's Day. Mwari akukomborera kuwedzera makomborero panozoti unobata. Totenda chaizvo munin'ina. Usadzokere shure nemhuri yako. Mwari akuropafadza zvachose. Kotenda prophet vedu Elijah. Tiri muno. Thank you prophet. Masikedzeda akanoitwa. Thank you prophet Elijah. Tinotenda tine nguva yakanaka tiri kufara. We thank God for today. Tinotenda nguva yataitirwa iyi aiwa tanzwa kufara. Tatotenda tadzidza zvakanaka. Totenda vana. Totenda kubereka. Ini ndinotenda isurprise yandaitirwa nemwana wangu. Ramba wakadaro Violet Piri, ndinokuda. Ndoda kutendawo mwana wangu Mike Dhaka nemudzimai wake Chipo Dhaka vakadai kundisurprisawo gore rino neMother's Day ticket. Ndinokutendai vana vangu vari kuPretoria kuSouth Africa. Ndoda kutenda tete nemwana makandionesawo Mother's Day tinosingoinzwa nhasi taiona maita. Mukutengwa kwakaita matickets, manamai vakatoudzwa kunzi pachazenge nevamwe vachawina. Saka vanhu vakaenda kumba, vamwe vakatakura zvitofu, vamwe vakatakura mafiriji, vamwe vakatakura maaini, vaitakura zvakasiyana siyana.
asi tiketi kuridzosera kuti munge muchizopinda mudhiro yemba nemotikari. Right, Shamiso Milanzi. Ndivo. Asante maona tunaita shia. Shamiso hapo. Huyo Shamiso huyo. Amai. Mukutana ndo katone mukuna tone tike. Mwana mani wewe huyo kuna afika. Tiketi. Tiketi Shami. Sababu zoina moto unozoita tena. Right, Shami. TV yake. Upai TV Shami. Right, ticket Shami tukuzosera mukati. Tokubiro amai. Aita shida yenu. Barka tuze. Mama Morise. Mushe, good to see you. Nice. Right, Furai. Regai tumu papa. Umsoro wewe zimaini. What are you doing? Umsoro uko. Ivanzi mai ibo. Right. Arbenzo Tore TV yake ticket number 861. Joyce Muskwe wewo. 861 mana Joyce manya. Right, you tell me the Joyce, ticket number 861. When we na TV number 2. My TV, mama garden rent takaruona. Anditika. Right now ndo zvaita mugarden kwenyu. Maidiridza nemabucket. Timirai munzwe kuti akuitirai zvindiyani. Mai Masokisi. Dr. Munoi vakaona kutambudzira kwenyu kutakura mabhaketi. Vakanotaura nekamanene unyanzvi. Vox Solar Energy. Ikakuisirai drip irrigation system. Hapasisina kufamba nebhaketi. Vakungobatidza mvura ichidiridza mvura. Courtesy of Dr. Munoi. Andinoshora mwana weZimbabwe uyu anoda kusimudzira kurima kwana amai. Right, kwakaiswa tengi remvura nesolar system. Maakuchera mvura papombi kumba ikoko. Ndo zvamaitirwa. Ndo nyasha dzamawanirwa gore rino. Right, ndikapedza nemi. Tikuda kungovatenda. Tikatitai munhu asimuke musi wechitatu vakomana veVox ubva watomanya ndo zvaita munda wako izvi. Mwari vakuitire zvakanaka. Bye. Right, let's move. Vox Solar Energy because of time. Right, tokubira umwe munhu wechi5. Choose aimega umwe munhu wechi5. Regai tidaidze Trinity in the stars. Uyanozoti nhongerewo ticket restendi. Tikudowo nyasha dzenyu. Tione kuti dziri kuenda kupi ndokubira umire apa. Right, matirudza maoko. Vakomana madzimai makabata matiketi enyu here? Mastendi edzimba 5. Mastendi edzimba 5. Ona vasikana vari kunhonga. Right, mire. Right. Okay. All right. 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 Mwari vamutomuziva muridzi westand. Regai nditangire kuno. Regai tione ticket redu rekutanga. We have ticket number 4, 3, 1, 9, 4, 3, 1, 9. Manga. Makorogoto mawina stand yema. Kuba ku Destiny of Africa.
Right? The second one, tine 4, 2, 7, 0. That's what I tell my 4, 2, 7, 0. Grace. Grace Nembererani. Right, and let me know how much you got to grace in this way. Stand number 3, give me a rame. Makorokoto, makorokoto. Wow, makorokoto. Right. Right. We are the tina chitono to grace and yamanetoni. Pinane papa grace. Right. Grace, yane Miraita taura mama. Right. Stand number 3. 1. Right, stand number 3. 1, 5, 3, 9. 1, 5, 3, 9. Right. Number 4. Stand number 4. Stand number 4. 1, 5, 1, 9. Where can I stand here? 1, 5, 1, 9. Swami Lemuneta. Makorokoto, makorokoto. Right. Right. Stand number 5. 3, 7, 9, 3. Fadai Ruzande. Aripo ere. Fadai Ruzande. Aripo Fadai mana Fadai mana. Right, depend on me. Kamu Fadai. Right. Bataka ku understand we kuno mama chin. Ba understand number 1 we ai. Mama Magadi. Bangu Magadi go. Unogara kumbi. Kushtukiza. Ogara kushtukiza. Mama ne mbaire. Tena ndukuloja. Maona nako. Mwari bakanaka naye. Thank you. Congratulations. Right, let's say number 2. Magapaterwa nani? Akaterwa ni mwana wangu wa Mugeru. Akawe mafte. Adokiti mama muno uwina. Right, stand number 2, eh? Stand number 2, eh? We are stand number 2. Mama nembe. Oh, okay, those names are nice. Unogara kumagapaterwa nani? Nisha mwari yangu ndachakukonde. Alright, alikupi. Oh, ndiye kupaterwa. Mapaterwa nasi. Mapaterwa pagezi. Wow, makorokoto. Well done, mommy. Next one, stage number 3. Stage number 3. Yeah, mama. Mama. Dimayani. Magapaterwa nani? Mwana umninga naru Australia anondana. Anondinisha. Magorokoto mama nditika. Right, well done. Right, stand number 5. Oh, stand number 4, yeah? Magadi, man.
mabhadharwa nani? Marriage yangu mai. Hama yamurume. Wakomana hama yamurume. Vanatete nenyama. Aiwa makoro. Tete azvi vari kupi? Vari ku-UK. Makorokoto mama. Thank you. Mamunogara pamba pehadzadzi kwatano. Aiwa Mwari vakuitirai zvakanaka. Thank you. Welcome. Thank you so much. Stand number 5. Stand number 5. Can go verify. Stand number 5, right? Destiny of Africa, I know you've got 1 or 2 words to say. Tinoda kuti kune vasina kuwina musaore moyo, uyai paRainbow Towers muye mujoine. Tinawo mastand anoita for everyone. Munhu wese nekuwana kwako uya ujoine and become a member. Kana tikazosangana zvakare naTete Tilda, we are promising more stands. Nokuti Tete Tilda Foundation taona zvinhu zvavaitira vanhu, and we would like to be partner yaTete Tilda in the next event. Alright. Tinokupa Tilda Foundation. Tilda Foundation yapa vanhu zvakawanda, yakwanisa kuti vakadzi vange vakwanisa kupiwa ma-farming projects. Vamwe vaenda nemagasto, mumwe landlord. Saka nekuda kwebasa rikuitwa naTete Tilda, as Destiny of Africa Network, tirikuva tine mukova westand for Tilda Foundation. Vanochengeta nherera. Tinoomberera Tete Tilda ane basa rakanaka. Thank you so much, Tete Tilda. And tinoda kungotenda the visionary. Tunakutenda the visionary where Destiny of Africa Network, Reverend Obadiah Msindo, who has made this possible. Vachigonesa kuti vape vanhu. Vari kuti tine membership scheme emafundisi. Mafundisi machechi, uyai kune skimu yenyu yakanaka zvikuru yamunopuwa ma-payment terms ari Kutenda kwangu Destiny of Africa. Kutenda kwangu pese kwamuri kunana mama makachena, maoko yakayaka mudenga vanodiwa nevana vavo. Thank you so much Destiny for Africa nekushanda nesu. Nemi matisapota, tinoramba tichingoti together we can make that difference. Mwari vakuchengetei pamunodzokera kudzimba, tese tisvike tiri vaperi kuchengetedzwe mudzira ndatenda zvangu. Maoko prizes. Right, vati vane mahampers avaruda kupawo madzimai ema-legends edu. Chiregai tikupei mukana, vamwe ndo vari apo, and then vamwe vacho regai tichavadaidza movatambidza mahamba anditika. Thank you so much Maita Basa. Thank you so much. Right. Tatenda mwana wangu. Wow, ari kupi Tatenda? Tatenda ari muno mwana. Ne license. Anayo Tatenda. Ari marara kupi? Ari kuwesi. Akura sei Tatenda? Tatenda ane 30 years. Wow, amai. Makorokoto zvatinotaura pano. Atina kuzoti mangwana kana kuti chi. Makindiwo aya. Enda munomira pabota yenyu. Tichauya kuzokubatsirai kuistata. Anditi mira yenyu pasaidi musati mapinda musapinde. Anditi tichauya kuzokubatsirai kuistata zvamusina license. Dema mune license matosimuka. Car number 4. Ndeiyo iri kuenduko iyo. Super. Car number 4. Iye rubaka malaiti yo. Pamari kuvaviwa maoko ye. Pamari kutovaviwa here maoko. Right. Rega ichione kuti ndizvo. Car number 4. Hey. Amai. 1 7 0 4. Talesi Mukamanga. Challenge aripo here njia wina car number 4. Aripo here Talesi Mukamanga. Anenge aripo uyo. Right, vachimirira kuchenga tiketi rake. Mupurira challenge atore wote
watumira message kumba kuti tumira message kuti ndinenge ndikuwina mota fanoita ipastendpai Ticket number 1, 3, 2, 3. 1, 3, 2, 3. Caroline Sagomba. Aripo here. Anega pota ne last number. Ndiwe. Caroline Sagomba. Aripo here. Kuna shule huko. Aripo here. Mungu wasema nosha. Kwanza ipeana mbureni. Ipeana mbureni. Right. Mungu ananiambia koyo mwezi yanu. Murora. Magapata Rwanda na maji. Iye. Aribu UK. Anonzani. Anonzi Nancy. Nancy wana iwe zaitika. Wow, bakorogata. Amusat, mchana torari. Alright. Oh. Zimara mai. Zimara maki emota yenyu. Maki emota yenyu ayanditi. Iyo domo tenyu. Right. Mama waya nengo dayaskala. Mune license amuna ko murora ane license saka mutenda semu mwakutoda jamani da wasitara bana mafano fona igumba sisi bari kwa America vanonzani zaita miso une license une provisional wangu wafone here kumba kuti naimi ndawina mota kuno mwana ndi wako ero baba mfana ari kubi Doko vanoshandira vane license baba ngavafonero maiwe mateksi atungai mateksi atungai
mwana asikana iyi wamanaka ndine TV 1 yasara ndoipaniko kungonzwo kungodawo kungopo amai vane dhuku rered avo vava kuenda imi gashidzwai TV ipapo ingogashidzwai right makorokoto ndiani asina mapanga kumba ekubikisa mai wezvangu asina banga rekuchekesa nyama anocheka nebanga rakagomara mune mote ko license yacho hapana zvino muchaenda nani makabhadharwa nani mamataurise murume wenyu ari kupi ari kuchirezi ipai mamubata pafoni ti baba mwana taane mota kuno makorokoto wedani makii enyu aya motikari yenyu ndoiri apo yeblue ende munomira ipapo tikuuya takataura nevamwe vevanhu vakahwina motokari idzi wavaitoona kuti pachiso pazere rufaro vakataura kuti vanga vasina kutombobvira vazvitarisira vamwe vacho vakachema nemufaro nekuti vanga vasina kutarisira kuti vaizenge vachitobuda mukati umu vava kunzi vava ivo varidzi vemotikari kana kuti varidzi vemastenzi. Muri kunzwa sei? Handisati ndasvikamuchira. Handisati. Timbopinda tototi mukugamuchira here. Pindai tone. Pindai. Mota ye-white, makapfeka white. Makatengerwa nani kwa tickets? Ndakatengerwa nemwana wangu anonzi Tatenda Simao. Ndiye akanditengera tiketi. Akati mama chimboenda iwo kuMother's Day nevamwe. Tatenda ari kupi? Tatenda ari muno muHarare anogara kuWesley. Ndiye akanditengera akati mama chimboenda munofarawo nevamwe handina kuzoti zvichazouya zvakadai so. Pamauya mafarawo here zveshu? Pandauya kufara tichitenda. Aiwa, foni yatopera moto izvezvi. Foni haina moto tichatora mavhidhiyo edu tichizvitambirwa asi pfungwa dzekuti kuchaya moto dzadzisipo. Dzadzisipo atafara foni yadzima nekutora mavhidhiyo. Tichifara aiwa tafara hedu. Muda kuti kudii? Farisisa. Tazofarisa. Aiwa ndinotenda nechirongwa chaTete Tilda. Ndinotenda because mukana wakadai ndaiwo anepini. Wekuti ndinonzi ndahwina mota. Aiwa ndinotenda ende ndiri kuona kuti zviri fair. Hapana chitsotsi chinoitwa, hapana kuti zvoni vanenge vaine vanhu vavo, zvinhu mapepa anga achingonhongwa zviri fair. Vanhu vangu vachingokuchukudza vachingonhonga zviri fair. Ndanyatsoona kuti zviri fair. Hapana chitsotsi chinoitwa. Ina mota. Mauya mchizvifungira here pana mchisaka mchikotiwo ameno weiko. Hamsina mchizvifungira kuri vari kufona ngacho mandava edu asi kungosvika ngatichenge tinotaura zvedu handina kuzvifundira mwari vakanaka sikana mwari vakanaka achatisisikiza kunamata haye zvinorega iti todafanwa kunyatsonamari chaipo mai vacho manje ndimi mai vesikana wina mota nasi banda muri pafranti mota yepamanina wacho mota ndizvifungira here ndanga ndisingazvifungire ndatononoka kuuya ndatuya na1 tiketi makatengerwa nani matenga mega here maritenga nhasi here rakatengwa kudhara here tiketi ratengwa nhasi ndakatumirwa mari nasisi vangu vari kuAmerica vanonzi kudzaidhamiso zvikanzi ndonotenga tiketi ndanotenga tiketi rako neramama neremurori ndokuuya kwataita tikatotenderera chitotsvaga hembe tikati hembe tadzishaya toregera kuenda vandatirega ndichingoenda hangu kunyange ndanonoka ndakasvika pano na1 PM mashaya white vanhu vapedza white yese ndashaya tikatirega tichingoenda zvakadaro tanonoka kudhara kubva tangopfekawo zviripo muda kuti chiine nyaya yechirongwa cheMother's Day
ndinoda kutenda, ndinoda kukurudzira mamwe madzimai kuti ngatihoye pote tichiuya kumamothers day. Hauzive zvaunorongerwa naMwari, zve nini andisingafungire kuti Mwari vachandirongera zvinhu zvakadai. I can't explain myself. Ndini here nhasi ndakunzi ndane mota. Ndinongoti ndaimbonzwa zvinzi ndakainamatira nyaya ndazoona kuti chokwadi. Matombonamamatira mota? Mota ndaitoinamatira ndichingoti kuna mai vamwava enda mwana mari nangotenga kasmall kake kuti ndiwane kuenda kuchechi. Ndisingazive kuti muzuva ranhasi ndinichanziwo makorokoto. Aiwa makorokoto, mama mukunzwa sei? Aiwa ndiri kunzwa kufara zvekuti ndiri kufara zvakanyanya. Imi ndimasawira. Tiri kufara sikati matambiro aita nhasi ka. Ndakachingoshaiti mufaro waaina ndikati ndozvaari anogara achingofara pamotikari yanga iri on highway. Thank you Jesus. Vanosimudza marombe kubva mugurwa. Thank you Tete Tilda. I won't miss it. I'll be here each and every year starting from this year, and today is my first time. Thank you so much. God bless you guys. Tawe kutanga kudeedzerwa nzi mawina mota. Muri kunzwa sei? Andisati ndasvika. Andisati. Chimbopinda toti mukugamuchira here. Pindai tonye. Pindai. Mota ye-white, makapfeka white. Makatengerwa naniko tiketi? Ndakatengerwa nemwana wangu anonzi Tatenda Simaro. Ndiye akanditengera tiketi. Akati mama chimboendaiwo kuMothers Day nevamwe. Tatenda ari kupi? Tatenda ari muno muHarare, anogara kuwese. Ndiye akanditengera akati mama chimboendai munofarawo nevamwe, handina kuziva kuti zvichazouya zvakadai so. Pamauya mafarawo here zveshuwa? Pandauya kufara muchitendera. Aiwa, foni yatopera moto izvezvi. Foni haina moto, tichatora mavhidhiyo edu tichizvitambirwa, asi pfungwa dzekuti kuchaya moto dzadzisipo. Dzadzisipo, atafara, foni yadzima nekutora mavhidhiyo. Tichifara, aiwa tafara hedu. Tasi tazofarisisa. Aiwa ndinotenda nechirongwa chaTete Tilda. Ndinotenda because mukana wakadai ndaiwowa nepini. Wekuti ndinonzi ndawina mota. Aiwa ndinotenda ende ndiri kuona kuti zviri fair. Hapana chitsotsi chinoitwa, hapana kuti zvoni vanenge vaine vanhu vavo, zvinhu mapepa anga achingonhongwa zviri fair. Vanhu vangu vachingokuchukudza vachingonhonga zviri fair. Ndanyatsoona kuti zviri fair, hapana chitsotsi chinoitwa. Aiwa Mashita. Mr. Not